Handichazivi kuti mweya wapinda mukati mwedu wekupondana nekuurayana wakabvepi nhai wedu we. Pane chiitiko chinorwadza chiri panapa. Ndichangokupai muchidimbu muone mwana achibudiswa mumvura mwaanga akakandwa mushure mekupondwa apa hama dzacho dzichitetereka nenyika yose kutsvaga vakazoona muona mushure mwemazuva akati kuti. Asi izvezvi ndiri munzira kuenda kundotaura nehama dzacho, ndichauya nadzo pano. Asi pavhidhiyo rino muchangoona mwana uyu achibudiswa mumvura, mushure muchanzwa audio yatakaita nevamwe variko ikoko panzvimbo vachitsanangura kuti zvakafamba sei, mwana akarasika sei kusvikira pari nhasi. Asi regai ndidzokorere kuvimbisa kuti ndiri kuuya neinterview yakakwana yandichaita nehama dzemufi. Mweya wake ngauzorore murugare, hama dzose dzisimbiswe dzinyaradzwe naMwari muzita raJesu. Ngatipindei munyaya yezuva ranhasi. Thank you. Vanhu vamuri kuona ava vari kupinda mumvura vari kundotora munhu wakafa akakandwa mumvura imomo. Hama dzangu we, kutaurirwa hunyimwa mbare dzekumusana. Zvimwe zvacho unofunga kuti uri kurota here kana kuti zviri kuitika here. Kune mukomana akapondwa kunzvimbo inonzi iyo maChina kuAdha Tranzau kwaOdzi. Hama dzacho dzakaita mazuva 10 dzichimutsvaga mwana uyu dzichimushayiwa. Asi nhasi uno 17 July 2026 vazomuwana mwana uyu akakandwa mumvura. Chinorwadza ndechekuti panzvimbo pakaitikira nyaya iyi vanotopaziva nevakaponda vacho vane umbowo hwekuti ava ndivo nokuti vakanzwa zvichitaurika. Tichakupai nyaya iyi zvizere mushure mekunge tataura nehama dzacho. Asi chatingangoda kukuzivisai ndechekuti hama idzi dzakatibata isu veutindi dzichitizivisa chiitiko ichi nezuro 16 July 2026. Saka taiva tine urongwa hwekuti mangwana 18 July 2026 taizoshanyira vabereki ava tichitaura navo tichinzwa nhoroondo yekushayikwa kwakaita mwana kubva zuva ravakapedzisira kumuona kusvikira nhasi tichifungidzira kuti mwana mupenyu. Saka zvineivo nhasi uno 17 July 2026 kuzuva rodoka kudai vazotibata vachitipa mufananidzo uyo, vachichema vachirwadziwa vachitizivisa kuti mwana wavaishayiwa uya akapondwa vazomuwana akakandwa mumvura. Regai tijekese kuti musi wavakationa vachitizivisa nyaya iyi vakanga vachitoti tabva pamapurisa tichindoripota kuti mwana uyu tiri kumushayiwa, asi takanzwa shamwari dzacho dzichitaura kuti mwana uyu ainge akapondwa pashabhini yavakataura nezita iri muAdha Tranzau makare imomo. Tine urombo zvikuru kuti hatikwanisi kukupai vhidhiyo iri zvakazara nechikonzero chekuti mutemo weYouTube hauzotibvumidzi kuti tibudise zvanga zvichiitika apo mwanakomana uyu anga achinyururwa kubva mumvura. Saka tangokupai chidimbu, vanoda kuona mufananidzo uyu wose, mutorerwe waitwa mwana uyu mumvura kusvikira aiswa aradzikwa pajecha pamhenderekedzo dzeRwizi, munoenda kuWhatsApp channel yedu yeUtindi TV kana gurupu redu reUtindi TV, tazviisa imomo. Taisawo zvakare linki revhidhiyo iri mucomment section yevhidhiyo rino pano paYouTube. Tinoti isusu kuhama dzarasikirwa nemwana uyu, chemai netariro, rufu inzira yedu tose tichatevera. Mwari Baba, Mweya Mutsvene, muzita raIshe wedu Jesu Kristo akusimbisei, akunyaradzei, akupei tariro yamangwana.
Muparidzi akanyora akati chinhu chimwe nechimwe chakatarirwa nguva yacho naMwari pano pasi pezuva. Pane nguva yekudyara kwouya nguva yekukohwa, pane nguva yekudyara kwouya nguva yekudzura chakadyarwa, pane nguva yekupa kwouya nguva yekutora. Mwari anopa uye Mwari anotora, nokuti ndiye wemasimba ose, anogara nekusingaperi, akanga aripo kuvepo kusati kwavepo, akatangira nguva nemazuva kuvepo, anogara kuseri kwapaivepo yasarungano, anozviti kuna zvakazarurwa, ndini Alpha and Omega, kureva kutanga nekuguma. Naiwa yamashoko tiri kuti isusu hama dzangu, Mwari vanoziva zvose. Saka mukuchema kwose ngatitarirei kwaari, ngatitarirei kuna Mwari. Soko rake rinoti, mwoyo yenyu kuti irege kumanikidzwa, tendai kuna Baba asi muchitenda nomwandiri. Rumwe rugwaro zvakare runoti, uyai kwandiri imi mose vakaneta vakaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Ichokwadi zvinorwadza asi Mwari vanoziva zvavo. Tichakupai nyaya iyi zvizere mushure mekunge tataura nehama dzemwana komana uyu. Mwazvita Mwari ave nemi akukomborerei. Musakanganwa kulaika vhidhiyo rino kuti vakawanda varione, kushare, kukomenda pamwe chete nekusubscribe. Thank you very much. God bless you. Yeah, ndazvizwa mukoma nyaya yamataura. Ndingati mwana wakashaika musi wa8 July uri musi wechitatu. Mwana ashaika musi wa8, mwana akamuka achienda kubasa, aita zvechikoro kose. Amuka achienda kubasa, ane vamwe vakomana vaanoshanda navo. Saka ivo vanoti takashanda, ndobva tawana goridhe redu, ndobva vaenda kundotengesa goridhe iri kumaChina uko. Vaenda kundotengesa kumaChina, ndo pavakazodzoka nepachimombe ndizvo. Nepachitakada chiripo panozi paChimombe. Iyo mukomana wakatanga wairondedzera nhaudzi waiti takabva uku tambotenga rimwe doro, ndobva tauya paChimombe, ndobva tatenga futi rimwe doro. Saka iye unonzi akaenda paChimombe paya pane sunuka, akaenda paChimombe paya pamukomana anga ari pasunuka, ndobva atanga kupushana nemukomana anofudza mombe anoshanda paChimombe, asiri mwana wepo but mushandi. Saka vapushana, I know kuti papaine maprevious here, hapana anozoziva kuti kupushana uko inyaya yakatangira ipapo here kana kuti papaine maprevious. But inini ndinoti in short ndichibvunza mwana waye ndazomuona marimwe zuro, mukomana wakarowa unoti maprevious papasina, ndakamubvunza papane maprevious here, akati panga pasina. Saka iye anoti apushwa naWayne, iye wakazorowa Wayne chifight pamuromo. Arova mwana chifight pamuromo, mukomana uyu akabva adona Wayne adona, anonzi akaita almost 30 minutes akarara pasi asati amuka. Paakadonhera pakati nepakati panoti tuckshop netable yesunuka, wakadonhera pakati pacho, ndo patakataridzira. Saka mwana uyu adonha ipapapo, ndobva aita 30 minutes akarara ipapo. Vanoti takakumbira mvura kusanganiswawo nezvimwe zvidhakwa zvazviripo nemafriends ake. Uyu wanga arowa unonzi anga atovharirwa, atotorwa nambuya vepo nasekuru vepo, atoti iwe pinda mumba, vatovharirawo imba. Hanzi akazodirwa mvura, handizoziva kuti mvura yawakadirwa about 20 liters kana 40 liters, hameti wadirwa mvura yakawanda sei. Adirwa mvura, mwana ndo panonzi akabva azoti gare gare bva amuka. Asimuka unonzi akasimuka achibuda ropa mumhino nemasiriri aibuda mumuromo. Asimuka paya mwana waye semunhu anga asina juice, akabva atanga kutonwa nechando. Atonwa nechando unonzi wakatanga kutendera aripo ipapo achiti akagwesha akaenda pamberi petuckshop, akagwesha akaenda papi. Saka ava vepamba apa vakabva vatoti pavakavharira uyu, vanhu vanga vatosara apo, panonzi pane munhu wani akati aiwa Wayne uyu zvaakadhakwa plus arowa, chindipai ndiende naye andorara kumba kwangu, then ozomuka achienda chinyi mangwana. Saka murume anoti ndazvitaura ndakapinda mutoilet. Apinda mutoilet akazobuda shamwari dzaWayne 2 dzatobvapo naWayne. Murume uyu unoti handisi kuziva kuti vakamutakura kana kuti wakabvapo naye achifamba, but vamwe vanhu vanga varipo vanoti kwadzi wakabvapo achifamba asi akabatirwana. So ati fambe isiri direction yekuti anga arida kuenda kumba, yange iri direction yekuti advance kukwidza achienda kupi, achienda kumusoro. Vasati vapedza panogumira yadhi waya yeyadhi iyoyo,
Wayne ndo paanonzi ndo paakabva ati ndoda kumbozorora panapa. Dzaiva shamwari dzacho dzairondedzera dzichidaro. Hanzi ndoda kumbozorora panapa. Apa paakadirwa mvura apa pavakomana 2 ava nga vaina Wayne pane 1 wakapa Wayne juice achiti pfeka. But pavakazosvika apa pavakazosiya Wayne, mukomana akabva atora juice rake. Atora juice rake ndobva wasiya Wayne yaari ipapapo. Umwe ari kuti umwe mukomana wacho pautiwa uri kuti umwe uri kuti akamusiya akagara, umwe uri kuti akamusiya akarara. Ava ndobva vaenda kumba kwavo. Kwazoedza Wayne haana vakomana ava havana ivo vaiti taisoziva kuti kana Wayne akadhakwa tikaparadzana akaenda kumba mangwana tinosangana kubasa. Kwaedza mangwana havana kuona Wayne kubasa. Havana kukwanisa kuti vaende kundotsvaka Wayne kumba kwavo sematsvagiro avaisomboita nekuti ndakavabvunza. Ndikati kutanga here kudhakwa kwaWayne zvikanzi hakusi kutangwa but anosotodhakwa tosotodhakwa naye panapa achivambuka rwizi achiita sei achienda achitomuka makuseni ari kubasa. Ndikati why imimi makaona Wayne asina kuya kubasa? Saka kutadzisaiwo seshamwari kuti uende kumba kwana Wayne kuti undotaurira baba vaWayne kana mai vaWayne kuti Wayne asina kuya kubasa chii nenhau yekuti zvazvaitika pana Wayne wanga waripo waizvidini waizviona. Zvikazi ipapapa hatina kumbozvifunga. Wayne akashayikwa chitatu vaati chitatu musi wechitatu manheru, musi wechina, musi weFriday ndo pakazomuka baba vaWayne vakarota hope vachiti ndarota mwana achinditaura kuti baba ndarohwa asi ndarohwa pamuromo. Ndo chakazovapa simba rekuti vatange kutsvaga chinyi mwana. Kutsvaga kwavakaita mwana hapana akanga auya kuvaudza kuti mwana akarohwa, vakandotsvaga kuburikidza nehope dzavanga vaita sei dzavanga varota. Saka mukundotsvaga mwana vochibvunza mushamwari dzake kusvika vazosvika pamba paya pazvaya zvakaitikira. Baba vemwana ndo vakatora vakomana vaiti wakarova ne2 shamwari dzake ndobva vaenda kupolisi yekwahodzi. Vaenda kupolisi yekwahodzi. Polisi yekwahodzi inonzi yakangotora mastatement kuvakomana vaya. Yatora mastatement bva vangonyora zvavakanyora ndobva baba vemwana obva vatobuda bva vaenda kumba. Ava vakomana vakazongowana vadzoka. Polisi haina kuzosimudza musoro kuti i-update kuna baba vemwana since vasati vawana mwana wavo kuti zvamaona vakomana vadzoka kana kuti vakomana vaita zovasiya tavasiya nenhau yekuti tinoda kuita investigation. Hapana chakazoitwa. Zvaka zvangorambawo zvakadini zvakadaro. Inini ndinogara kwaMutare. Inini ndiri kwaMutare kuti ndizozivawo kuti Wayne akarasika. Ndakarota hope pamusoro paWayne. Ndakarota hope Wayne achifamba but ndichizama kumuteera but ndisingamubati. But pano paakazoenda pano pakaita pagomo kwabva ndaona achichata. But pane izwi rakazondidedzera kuti mwana uyu kuonana kwako naye kuchanetsa. Saka ini pandakazomukawo musi weMonday ndiri kuti ngandifonere vakoma ava ndinzwe kuti mwana ari sei kana kuti ngavambotsvaga kwekuenda kobatsirwa. Ndo pandakazofona achitaura naye kuti mwana asikuita sei haasi kuoneka. Chipiri inini ndichiuya ndakanga ndataurira mai Jongwe navajongwe kuti musasaenda kupolisi. Zviri nane ndiuye paground tiendese nyaya kuCentral because kana polisi yacho isiri kusimudze musoro zvinoita kuti polisi yepahodzi hapana chairi kuita. Saka zviri nane muchiregedza kuenda. Inini kana ndauya ndaenda ndaida kuona officer in charge wepahodzi ndovataurira kuti ini ndakuendesa nyaya kumberi, ndakuendesa nyaya kuCentral nekuti kubva pazvakaitika hapana kana mupurisa akambouya kuti ambobvunzwa kuti zvakafamba sei kana kuti timboona kuti waigara papo here. Hapana kana mupurisa akauya. Musi weMonday uyoyo ndo wakabva wazouya dzimwe hanzvadzi dzedu dzinova hanzvadzi dzamai vemwana. Ndo pavakazoya ndo pavakati Chipiri ndo pavakamuka vachienda kupolisi. Inini ndichibva kwaMutare Chipiri ichocho takasangana kwakaponderwa mwana. Ndo pakazosvika polisi ikoko ndobva yatanga kushorana nevanhu. Ivo vanoti pakushorana vakatosvika pakuzi tokusungai nekuti muri kuita zvenoizvi pano kusvika ivo vazotsvagawo dzimwe hama dziri mabasa ehurumende kusvika polisi yepahodzi yazofonerwa. Ndo pavakazouya Chipiri cheche ndo patakasangana navo vachichiita investigation vachichinyora dhoketi rekuchibvunza mukomana zvakafamba sei varipo pamba panga paitikira tsaona. Inini kubva muswa ndakauya ndambobvira ndakaona polisi yepahodzi pamba kana kuzwa zuva rimwe kuti pane mupurisa akambofona achibvunza kuti pane zvamazwa here, kana zuva rimwe rekuti pane watakambotsvaga naye. Hapana bamukoma, mwana wedu taingotsvaga tega. Maonero amakati ane zuro ndo mafambiro atangoita tichitsvaga mwana. Hapana kana mupurisa akamboya kana zuva rimwe. Pakutsvagwa kwakatsvagwa ndofunga almost 4 days kwaitsvagwa mumvura. Tiri ipapapo musi iyoyo waita mapurisa investigation musi weChipiri iyoyo pakazoita mukomana 1 wanga akambopa Wayne juice akataura ega kuti ndakanzwa nemakona zvikazi Wayne mambomutsvaga here kumvura. Ndikati wai iwe uri kutaura muromo wekuti mambomutsvaga here kumvura iye tisiri kumuona. Zvikazi aiwa chimbomutsvagira kumvura munomuona.
Ndipo ndabvunza kuti pane paunoziva here paari, zvikazi hapana, asina ngoti tsvagai kumvura. Saka takatange question mark, mapurisa acho akabva angowasiya, hapana munhu akatora. Kubva kuvakomana vaitamba naWayne hapana akatorwa. Uyu mukomana aka kakarova kanonzi kane 17 years, mapurisa akati hanzi hatimutori nekuti unenge under age, unenge achidoti tigadzire mapepa ekuti tiende kuprobation. Hapana munhu akatorwa kusvika tazova paground. Ndakazamawo indoita zvechiwanhu, ndakazamawo zvandinogona nazvo, but handina chiedza chandaiona pamwana. But yanga isiri nyore yekuti ndiudze mai nyakutumbura kuti mwana pandiri kumuona, ndiri kumuona parufu. Zvinhu zvandaitsanangura ndine kakuvanza kuti aiwa ngatirambe tichitsvaga mwana. Saka mukutsvaga mwana takanga takungotsvaga pamwe pafoni, pamwe pacho tichitotumira vanhu mari pafoni. Ndine glazi, tumire $60 mari dzichienda, wongozi tsvagai mwana wenyu muchamuona. Mukufamba pamakatoona paipa nezuro kune kumwe kwatakazomboendawo kwatakangosanganawo nemunhu akati aiwa mwana wenyu ari kupenhalonga. But panguva yaiti mwana ari kupenhalonga tichibva ipapapo ndakati aiwa ngatiregedze kuzorora kutsvaga mwana apa pakuti hazi mwana ari kupenhalonga apa, aiwa mwana kupenhalonga hako kunyepa. Saka ndingati tichingotsvaga kudaro manheru ndo pandakazombozamawo kuti aiwa ngatimbogara pasi timboita zvechiwanhu. Kwakugara pasi kwakumboshandisa bute tichikumbira, tichitukira, tichipwititidza kusvika nhasi tamuka. Ndobva tatora futi fodya, ndobva ndagara pasi, bva ndatukira ndikati chatiri kuda kuziva, toda kuziva kuti uri papi. Chakakuwana ndiwo unochiziva, but toda kuziva kuti mutumbi wako uri papi, uri mupenyu here kuti wakafa. Ndobva tazobva ipapapo tachingopiwawo madirection ekuti mudzimu wazobuda otorota achifambai mumbotsvaga murwizi muchitsvaga muchidzika saidi rekudzika kuzasi. Ndopatazoti tiri kutsvaga mwana uyaya. Patatsvaga tanga taneta watanga kugara pasi ndini tatutsvaga 3-4, vana mai nini vemwana 3 nababa vemwana 1. Ndasvika pakuneta, nguva yandaneta ini ndakutoti kudzasuka hatichadziki, ngatikwidze tiende kupi, tiende kumusoro. Nyambisa mwana anga ari kutodarika bhoza, takagara takafuratira rwizi, bva takagara mutsanga, mwana anga ari kutodzika ari murwizi. Saka nguva yatati isusu takuti taneta, kuna anga atofonawo wanga atozwawo kuti pane munhu waonekwa, because area yanga iri kufambira kuna vamwe vakomana vanoitawo zvezvicherwa vaimuzivawo, kungotiwo munhu waimboitawo zvechigweja kudai. Ndopatazoti isusu tiri muchirwizi muya, ndopatazodaidzirwa nabamukuru wangu toti uyai kuno kuti dzike kuzasi. Pane foni yauya ichizi pane munhu waonekwa kupi kuzasi. Saka patazodzikawo panoziva chi azindoda zveinformation yako pachi. Saka patazodzika patamuwanira panozi paspiro, ndo patazomuwanira. Zvaanga akaita anga akakwidibira, ndofunga vhidhiyo iri randamusendera ipi, anga akatarisa pasi uye pamusana apa ndo paari kuoneka kuti pakarohwa neropa riri kuoneka paspinal cord apa pari kuoneka, but fesi yake kudai so nedumbu rake kudzika nemakumbo kudai zvachena kuchena kuita white yazvekubuda ganda rekuti black inenge yabva zvichita sekunge munhu wadirwa mvura inopisa zviyazvi. Saka ndo patazomuona ari ipapo. Saka patamuona ari, kune vanga vatotanga kuona vatotibatsira vanga vachiti watoonekwa nevana vanga vachigeza achiyerera, but anga achingoyerera akatarisa pasi, anombobvira apirigwa nemusoro nemusana, anga angotarisa pasi. Saka patazomuonera isusu ndo patazofonera sekuru vatati chiendai paodzi papolisi apa mende kotaura kuti mwana taita sei, tamuona ndonga about kuma 3 here. Nguva ndamisira audio ndamisira video ndo nguva tasvika ipapa. Saka mwana uya tabva tazofona kuna sekuru tikati sekuru, pane mwana nekwaonekwa anogona kuyerera akaenda, ende paari kuendawo pane vanozivawo kauyu kamukoto kemvura yacho iripo. Vati hazviitiba kuti mumusiye aripo, nekuti mukangoona akabva ipapa akaerera kudai hatichamubati, because mvura inenge yaita seyawanda bhozi pakanyanya kurerekoda. Saka isazongofonera sekuru aya ndikati sekuru, ini shoti ndaakutora vhidhiyo, imi muchibva nemapurisa chibva ikoko mavaudza kuti munhu waonekwa mumvura asi watobudisa nekuti wanga achiyerera. Saka ndo pandazokwanisa kutora vhidhiyo. Saka kubva ipapo polisi yacho hapana atauya aripo. Ndimi ani? Ndimi Constable Munyaradzi. Ndimatumwa nepolisi kwanzi. Alright, vari panapa kwanzi ndini Constable Munyaradzi. Ndatumwa nepolisi yekwahodzi. But tingoripo, mwana wedu angori pasaidi pemvura, takangofukidza mazambia, tatoputsa moto kurindira polisi imwe yacho kuti iuye nemota nekukolekta mwana. Saka ndingati ndo mafambiro azvakaita, kana paine zvimwe munongotaura futi ipapo then ndo kuupdate.